the point to not saka NB ndiri multi talented ndiri MT konditi munhu pavanhu ndatova MP munhu chaiye MC ndasvika vanofunduka CID ndini ndinouraya kuita HIV ndagara ndiri BIG saka handikundike kunge HKD chitupa chemangoma ndine ID degree remangoma ndine PhD vanenge mafoni akafa LCD ndiri mpanabvatidovamisa kunge matidi ndagara ndiziodinara ndiziodi Isaya Lyrics aya anoita kunyorwa pasi, anoita kuburuka kudenga. Chini unyazoitika pa lyrics aya? Zvinongouya. You are really talented. So can you tell us any plans for the song? Song yarini? Mchiri kuipusha here? Song iri kubuda this year. Yes, ndoinonzi Andigumi. Alright, Andigumi. Samanyazotraya kumira kureva chipa song yeyo kuti Andigumi. Apa zvireva kuti kandatanga so hatisizomira. Hamusikufanira kumira. Okay, that's so interesting. So can we have any parting words? Maybe oda kudzoti mageto youth, maybe any shout outs to your friends? Isaya ndinongosimbisa Terrible Twins, Magra, Big Up Chigogo dera. Ndosimbisa Boss Gaga ndowakuita zvinhu zvacho. Ivo Martin Mambo the Boss. Isaya mageto youth.